Maita henyu vadivatariri. Handizivi kuti kunze ikoko zviri kukusiyai sei, nekuti tine tsika yekufoshorerana kuti nhasi ana Mai Gibson vazvinzwa, baba Terenzi vazvinzwa, ko imimi zvamazvinzwa maitei nazvo. Patapedza ndabvunza ndikati tambotaura kuti nokuti profesa wanga wabvunza kuti ko iwe uri kusarudzirei kutamba nemunhu, uri kusarudzirei kutamba nemukadzi wemunhu, iwe uri kusarudzirei kutamba nemurume wemunhu. Tabva pana izvozvo tati kubasa kauku. Magetsi, tombotora chienzaniso chemagetsi. Magetsi pane chipatara. Muchipatara magetsi haafaniri kunge asimo. Kana pane dzimwe nzvimbo dzakabata hapafaniri kunge pasina zvimwe. Ngakuende mainjiniya mamwe chete. Kambani iri kugona kuendesa vanhu vaviri, mai ngana nababa ngana. Ndamboenda pazvangu, ndiri kupa zvangu kuwanza muenzaniso wevana Kasese navana Chisamba nekuti ndisi tiri pano. Nhai tikakupai muenzaniso yepamwe kumba munosvika mukanokabiwa. Nhaika ndombouya padapa. Chokutanga ndoda kutaura kuti nhema dzinotapira, nhema dzinokurumidza kugamuchirwa kudarika chokwadi. Kazhinji chandinoona kusada kurumuka. Bozi kana uchinziwa mudzimai wemunhu kana murume wemunhu warumurwa, hakuchina kumwe kwauchada rubatsiro. Bozi chinonetsa nchekuti uri kuti unoda kuita shamwari kunze, but mumba chaimo chaimo murume nemudzimai hamusi kutaudzana. Hamutowirirani, hamutaudzani, hamugoni kuitana sorry, but une umwe munhu auri kuti unogona kutaura naye. Zvaive zvakanaka Mwari pavakasikira shamwari Adhamu inonzi Eve. Pakazouya imwe shamwari inonzi nyoka. Muchero wakanga uchityisa, kutya kwakabva nekuda kwenyaya dzeshamwari. Saka zvinozopa marriage iparare. Shamwari kana ichinge yauya inotaura nhema ichiisa mahwemhisi pachiredzo kuti ibate hove. Saka Adhamu naEvha vakanga vachigara zvakanaka ari murume nemudzimai pasina nyoka. Paine muchero wakanzi naMwari uyu musabata. But nyoka paakauya akauya nenhema. Nhema dzakazouya after chokwadi chaMwari. Mwari vati musaita izvi. Nyoka akati aiwa imi itai hamufi. Saka vakagamuchira nhema kudarika chokwadi. Saka shamwari dzinotigamuchira nhema kudarika chokwadi. Kunzi nhema dzinotiputsa. Nekuti iwe unenge uchinotaura kuti baba kwangu havabhadhare magetsi. Uri kutoudzawo umwe munhu asingabhadhariwo futi magetsi kumba kwake, asi anotoriwo nezvikwerete zvaari kutobhadharirwa naamai, asi okuudza kuti komurume waye asingabhadhari, iwe uchiti ndazviwanira pedo. Ndouya kwauri Murora. Vavhenda vati varivo vushaka vuyafira vukonani, kureva kuti shamwari hunopfuura ukama. Regai titaure ndichiti takakura tiri kugwizi, tichichera makugwe tose, tichinda kunotsvaka michero yechakata tose, muzhira yepakati tichigurira tichitamba tose. Nhasi unoona kuti tava mutauni ndarovogwa uyo aroora. Zvonzi kwai torega kutamba tose kuti zvaita sei. Chinonzi munhu. Chinonzi munhu, hunhu huri mumwoyo. Hahusiri murin'i kana mukutamba unowatamba naye. Ndinenge ndiri kumba kwangu ndichiziva kuti ndorespecta baba ndichivapa kodzero yavo yose sababa. Asi handingaregi kufarira shamwari. Hazvina kumboshata. Ngatisunge chokwadi, chisunge muviri wedu nokurarama kwedu nemwoyo yedu sebhande rakasunga bhurugwa. Tisanyepera kuti hanzi kutamba neshamwari kwakashata. Isu hatina here shamwari. Muno ndikati vanhu simudzai maoko. Vasina shamwari dzechikadzi vari varume vangani. Vasina shamwari dzevachirume vari vakadzi vangani. Hazvina kumboshata. Mashoko makukutu. Vadiwatariri ndosaka tichiti kana tiri muMai Chisamba show tinodzirova kunzungu nekunyimo. Asi vaburitsa shoko guru ranga richimbozevezwa nemakuru edu. Shoko guru rekuti hunhu hwako ngahukusunge. Pachirungu kana kuzvibata kwako yatingati discipline kuti vadiki vanzwe. Hunhu hwako ndiwo hunokutonga. Ndakuenda pane Murora isati ndadzokera kuchikuva. Hushamwari hune pahunotangira nopahunogumira. Tingati takanonga chakata tese nehubvu. Asi kana tasvika paimba yangu ini nababa, shamwari yangu inofanira kuziva pokuperera. Haitarisirwi kuti indisendere message usiku. Haitarisirwi kuti indisendere message masikati isingaiti. Inofanira kundirespecta kuti ndava murume wemunhu. Tinomhorosana hesi John ndiwakazoroora Maria, zvoperera ikoko.
hama dzedu dzechirume dzina masikirwa adzakaitwa naMwari, handisi kudzipembedza, ende dzinotiverenga zvakasiyana-siyana, dzinotiverenga chaizvo, zvisinei kuti ndeyo kuchechi kana ndeyo mumaraini. Kamwe kabehaviour kaunoita inotoverenga. Saka paunozonditi ndiri kunomuudza, iye haazozivi kuti kumuudza, unototi kundikwezva, otoverenga kuti pamwe watomuti ndinoda kunzwawo, wotozohwewo. Mashoko makukutu. Ndosaka tichitaura zviya kuti kana zvamambenge muchataura zviya kuti vanhu vanotumidzirana mifananidzo yevanhu vasina kupfeka, vanotumidzirana mamessages anonyadzisira. Ukaona woitwa izvozvo wafumuka muchivako, nekuti munhu asati atumira meseji ine tsvina anotanga afunga kuti ndiani angafadzwe nemeseji, woona kuti ndiSusan, ndiani angafadzwe nemeseji ndiJohn. Saka pachirongwa panoregai titsurane kuti ukaona dzichikunyanya mavhidhiyo ane tsvina, ane vanhu vakavata vari kuita bonde, ane sikarudzi ari kutaura zvitsverudzo, benzi ndiwe. Ndosaka mapurisa vachisunga muridzi wefoni havana mhosva kuti watumirwa nani, nekuti wazvigashira. Paya panokutendedza ka kuti block, kana wangomubloka anoziva kuti hauzvide, zvine unotanga uchibvunza zvako neuchi sezvataurwa naamwene kuti unenge uri pakuverengwa, kuona kuti kana watumirwa zvakafumuka kudaro unotii. Iwe unenge uti handizvidi, asi vanhu vacho vamboitwa nei, handiti? Saka warakidza kuzvida. Ndombodzoka kuchikuva baba. Mazvita yenyu mama. Tina kudzokera kunyaya dzemafacebook nemawhatsapp. Matangira azvinoita tinzwisisane. Anokuti like wobvuma kuti yes, moita mafriends. Chechipiri makutanga kubvunzana ndiwani okutaura kuti ndini nhingi. Mokwidza chikero makusvika pekubvunzana kuti chii chaunoda. Wakaita se wakarorwa here, mobva ipapo chikero ichocho, makutaura nhoroondo yeupenyu hwenyu, masumudza chikero, makutaura zvinhu zviri personal. Upenyu hwenyu akumba kwangu hakuna kuita zvakanaka nhasi, chakwira chikero ichocho, makuzotaura kunaka kwemumwe wako kuti akanaka ende haana kunaka. Murume wese anosarudza mukadzi paWhatsApp kana paFacebook hautarisi vakaipa, unotsvaga akanaka anokukodzera. Ko munozoisire mapasswords kuvhara izvinhu izvi. Ndida kuti vateereri vari kunzwa vechirume kana vechikadzi vanoti ushamwari hwakanaka, pari zvino enda utore foni yako, upe murume wako, ubvise password, utore Facebook yako, ompa password, toda zvinogamuchirika here. Mashoko makukutu. Kana pasina zvakawanda, hapana chekuwanda. Ndiani ari kutaura neni? Ini ndinoda kufara neWhatsApp neFacebook. Inotobatsira vamwe vanhu vanenge vashaya varume kwenguva huru. Vanozonoona Facebook iya vachikwanisa kunosangana neumwe munhu wanga achitotambura anga achitsvaga mudzimai akarongeka. Saka chirungu ichi zvinhu zvinongochinjawo negeneration yatenge tava kupinda, hatigoni kuzviramba. Ndobva ipapo ndoenda panyaya yemudzimai wemunhu kana mukadzi wemunhu anoita ushamwari nemurume kana nemudzimai. Tikatarisa varume vazhinji vari muno umu, not saying muno matiri kana mumasvingo chete, munyika yedu chaiyo, vashoma vari free kutorana nomudzimai wake voenda kunogocha. Asi madzimai anhasi echidoko mamwe anova ari kusangana nezvakawanda, anotodawo kubuda out naana baba. Nyangwe iyesuwo vakuru tinotodawo kubuda out naana baba, ndichitonotsvodiwawo pane vanhu, ndichiratidzwa kuti ndiri